Mukomana anonzi Sengezo Tshabangu aiwa azotukwa nevanhu apo paataura mashoko achireply resolution yavanonzi Chamisa yema-elections emuna 2023 amoziva vese mese kuti ma-elections aya anga ari flawed, aiwa haana kumiita mastandards. Aiwa Sengezo Tshabangu auya akataura mashoko ekuti nyangwe newo kamanzwa unoti aiwa uyu murume mukuru akasanoshota shamu. Asayambira mashoko ataura kuti bva wasubscribe wolike utina on the bell icon, nekuti achiapa hendo pake anouya achipindura mashoko anonzi Chamisa unyora mashoko ekuti as long as we want real change, we need not play games with the voters. Let's take them for serious and make sure on everything we do, we make informed decisions. I don't think that was a good move to resign. In the first place, it is SADC won't recognize because they know you resigned. Mashoko anotaugwa panapa naSengezo Tshabangu achiti aiwa SADC aiwa haingatombo kurecognize uye zvoratidza kuti aiwa hausi kuda kumirira ma-elections kana mavhotsi akaitirwa nevanhu, unoda kuti wakaresigna mubato rawaitungamira reTCC. Aiwa muri Zimbabwe mashoko aSengezo Tshabangu aiwa mashoko asina kukwana. So amongoziva kuti Sengezo Tshabangu ndiye anga override atora party vanonzi Chamisa asina kana full control kana right yekutungamirira party iyi. Saka chimbotuzei munoti kudii pamusoro mashoko aSengezo Tshabangu. Aiwa bene comment section medu mutudze mafunguro enyu, musanga no subscribe, kulike, channel tina on the bell icon.